News dzotenderera munyika yeZimbabwe is a sad news of Bishop Alfred dies after a month after her father's passing away muRezimbabwe. Nhau idzi dzotenderedzwa dzichiziviswa pamushure pemwana waPaul Mwazha vanova vanga vari mutungamiri wechechi yeAfrican Apostolic Church iyo vanga vasira Alfred Mwazha anova ari mwana wavo wavakasira ari kutsanangurwa zvakare kunzi vaAlfred Mwazha hakuchisina. Welcome to our channel page Harare Networks, the best YouTube channel which gives you a social commentary news which is happening around Zimbabwe. So today tauya takabata nhau ye mwana waPaul Mwazha. Toziva kuti pane mamanzi waPaul Mwazha vafa ende apa poziswa nhau dziri kurwadza dzarwadza vatendi vanopinda chechi pamwe chete nevaiziva Bishop Alfred kushamisa Mwazha anova vanga anemakore anokwana kuita 80 years ekuberekwa vari kuziviswa zvitenderedzwa mazipepa nhau kunzi hakuchisina. Bishop Alfred kushamisa Mwazha vanova vari kutsanangurwa nhau dzavo dzichitenderedzwa munyika yeZimbabwe kunzi vanga vane makore 80 years ekuberekwa ende ndivo vanga vasiyewa vachitungamira chechi inova yeAfrica Apostolic Church ya the late Archbishop Paul Mwazha. So nhau idzi dzoziviswa dzichinyorwa pakasiyana siyana dzatauya takabata today tichitaura pamusoro pechituko ichi. The passing of Bishop Alfred kushamisa Mwazha marks a deeply emotional moment for many followers of the African Apostolic Church and the broader faith community. As the son of the late Archbishop Paul Mwazha, Bishop Alfred carried not only a respected family name but also the expectation of a spiritual legacy that has influenced a generation. His role within the church symbolized continuity, stability, and guidance during a time of transition. His passing comes just months after the loss of his father, raising important questions about leadership succession within long-standing religious institutions. For many beliefs, moments like this are not just about loss, but also about reflection. A reflection on faith, unity, the future direction of their church. In communities where spiritual leaders play a central role in daily life, such losing are fleet beyond the church walls. They impact families, communities, and moral direction people look up to. As the tributes continue to pour in this is also a time to celebrate a life of dedicated to service, faith, and leadership. At the same time, attention will now turn to who steps forward to lead and how the church maintain its legacy in changing time. Ultimately, a moment like this reminds us of the importance of a strong institution, clear succession planning, and the last impact of the leadership rooted in faith. May his soul rest in peace. News dzatauya takabata pana pachannel yenyu tichichema vanova vanga vari leader veAfrican Apostolic Church inova yavalate Mwazha anova ari mwana wavalate Mwazha. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinodzimba mwoyo. Ndidzo dzimwe news dzatauya takabata on our YouTube channel Harare Networks, where we give you news which is happening in Zimbabwe, your best social commentary news YouTube channel. Today ndidzo news dzatauya takabata. Kindly support us, support our YouTube channel by hitting the subscribe button and also turn at the notification bell. I thank you for watching our YouTube channel.